Clinton boy. Boy, zamira. Zvona si zvakamira sei? Takusvika tatowadzi Christmas saka takumborerwa ona mai vedu vari kuAustralia vakati tizotitengere vakomana vese ava tikwendi vakomana huku nema5 kg rice. Saka vakomana vese tikwendi ndanyora pasi apa varipo vese vamwe vacho havapoenda kumabasa chichichi vachazodzoka time. Alright. Saka tadombowadhiza masina avo vakomana vese vari panapa. Saka pada kudzika kwashuto tinopuwa huku kana tadzoka nopuwa huku totari padeni totapa rice riripo padeni ma5 kg. Alright. Saka toenda. Zvandiriita panapa indumhane list rangu. Ndumhane list rangu. Panapa pakawandwa zvisingaite pana vamwe vanhu varingoripo zvavo but havapo palist. Saka ndiri kumhanya nelist rangu iri randakanyora vanhu pasi apa. Ndo mazita andakasenda kuna Momzi. Okay. Ndo vandikumhanya navo. Okay. Saka adedzerwa zita achitofamba achienda. Wakazojamba usashamisi. Adedzerwa zita achitofamba achienda. Zita ndakanyora pasi. Saka list ndakutomhanya nayo. 1 Fonzo. Fonzo hande. Wapa Fonzo. Kuda wakadhudzwa hande. Amega hande. Amega Rubas. Amega Rubas. Still pause. Yara good hande. Ondrimo. Shoot atimbate 10 million enda ubasa. Selector Junior Diande. Yes sir. Clinton aindiripo. Gafa hande. Wedzera anenge asiko. Chimimba hande. Bakaita basa mama. Magisha hanzi apenda saka Alright. Messi chakeza Messi ndiye achamtorera. Pakazona hande. John Shop hande. Da British ansana muona, ndambomutsvaga ansana muona. Mandazi hande. Geto quarantine ndara ndomutara. Sokota hande. Yes baba atiripo makaita basa Momzi makaita basa. Na mndara Ntuna. Thanks Momzi maita book. Saka pakaita 19 manje. Waita 19. Toisa bricks. Ai boa Momzi maita boa Momzi. Nanda jamba ni Christmas. Sokota wamire. Kuenda iko. Saka bo. Ndaweka uchitambidza. Tambidzwa yo. Iyo munhu ndabate ukwenga. Munachambira huku yakachenda kuraisa ndika. Ndara musamire pamberi pekamera. Giri ndori kugira. Iwo satarise mafesi iwo. Ndangopinda nhongabudo Kuda huku yaniko. Kwenda kavani mani. Huku yaniko. Yani yako. Andi ndikuita kuda. Saka ndo zvaubowa pamberi. Uyari kuziva. Aiwa utotela siri. Saka mira utore pane vamwe. Unotora pamwe wega. Aisi yangu. Ndavuka ndi yangu. Sina Junior Chenjera chambo ya uma, chenjera chambo ya mageti. Komira Wanyimwa here. Ukuti chigwe. Shutu yako ndechi. Baba ngati. Gafa pana ndombe. Chimimba ngawe mtuse. Hanzi yangu ati. Iyo. Jana kupinda. Magisha utoro na ndombe. Magisha mbarari.
Zambudo. Mandas. What you did? Eh, gili na chicken la. Gili na chicken la. Zogori Tora Clinton. Ya Clinton. Tora Clinton. Boya chibaba. Ya Ghetto Crown ipa mreo. Chini bada Ghetto Crown ben nzigire ukuyanga Ghetto Crown. Ya Clinton. Unzere. Ya Clinton ipa. Bata ya Clinton. Ghetto Crown. Abachaka ndezi bamtela. Chibata ya Ghetto Crown. Ya Ghetto Crown ya ndi. Tora ya Ghetto Crown. Ya Ghetto Crown ya ndi anzi. Uri kuchika upindero. Ya Ghetto Crown. Ayo baba. Ya Ghetto Crown. Ya Ghetto Crown. Ya Ghetto Crown buona. Ya Ghetto Crown. Uyatora yangu. Ya Ghetto Crown. Ya Ghetto Crown. Kamera ansana pezi. Ya Ghetto Crown. Ya Ghetto Crown. Imake ya kutoro. Nde ichibwa tipa. Kuna masipa chacho. Vakadi. Kuna Hameki. Kuna Hameki 10 million. Basara. Na kuda British 14. Saka yeshuto chibwa maka. Chibwa maka shuto. Chibwa maka. Ndipe ya Ghetto Crown. Amsuida yeah. Ndio yatora yanu. Ghetto Crown naona hii. Ndio Ghetto Crown king. Saka kwa pasara 4. Pasara Hameki. 10 million wedzera na kuda British. 10 million atengura yake. Waenda kubasa. 10 million atengura yake ni zuru. Yende iko Clinton. Unongona unapa rais. Unapa rais. Clinton. Yende unoverenge iko. Unasika make sure. Unongona unapa rais. Sasa wenda kuna rais. Anda pasina. Yende unoverenge. Saka bro. Thank you so much. May God bless you. Thanks, Mom. See you on a Christmas dinner. Thanks, Mom. Chimimba. Magisha. Oh, para. Mano, Magisha. Thank you so much. Andaza. One love. Unity. Sokoto, action. Action. Yes, sir. Thank you, Mom. Rishamita.
Pasara hamesi 10 million. Ndivera nimtori. Mtori. Mmungi nacho. Chanotora ukeka. Ana ega. Anoega. Abana aiwa mazinze tashinga mazona. Misa bata zinjani amatungu. Aiwa, tisina zvipori. Waine huku yako, wauyazitora raisi. Toita raisi rako. Toita sei. Huku yangu ndapiwa. But hasn't been that easy at Chelsea. Hazvisi politics izvi. Thanks. Sumudza raisi yako nehuku yako. Thanks very much. Avakomana magona mana. Kuno kuti amama nenzara. Iripo. Komana ka. Taura itinzi. Totadza kana kusasa kwacho ngoti zvimwe zvaitika ndisipo zvangu kuti ndingosvika panika pasuru. Christmas. Kapasuru kapi? Sumutsa kapasuru. Ngakasumuke tikaone. Ngakasumuke. Raisi racho. Sumutsa raisi racho nehuku yacho. Ngekeriti. Ngekeriti inoita stress ka. Haiduramba chipata. Christmas yangu ni yajeke. Ndimomsa. Apa zvine chakutoita naro. Chakutorwisa kwenda umberi hazvogoreri neruzvakamaswa. Nyango tisina mamasi kanika. Bati vurira gate. Joli vuri gate. Taura itinzi. Pamakombo nemablessings. Why? Ndakasununguka ndagodo nemunhu. Chero kandoramba manasi. Within 5 minutes ndakutoti yes, azondoramba ma. Sununguka saJesu. Kuna zichito simpana kurokuti nditsvakire upenyu hwangu. Asi mukange muchindida, munodida. Nyika yese because nenzira yekuti handina gode nemunhu, hana mweya wakaipa nemunhu. Ndiri munhu wekuti ndikuremekedza pana pandasvika. Kuti mufana unoona zvinhu zvandipa izvi. Ari kumhiri. But akaya muno muZimbabwe. Aiziva kuti kune mudhara wake. Zvabva kuAustralia mudhara. Right. Zvabva kuAustralia. Saka mukuona ndakabata kudai so. Ndinoda kuti mubatanirane kuremekedza Minox. Asi vane uyanga papera paMinox kana chitenga hwake samushibise because vanhu vakafunda. Sasibise munhu ane mari yake anoti kwapaka munhu wopasi but ari very great. Nyaya yekuti uda hwawa. We want very distinctively people. Whenever distinction happen in university, they drink and they don't hate, they don't put a serious condemning heart. Yeah. You must be free like Jesus Christ. Minox is just like Jesus Christ. He's got love to everybody. But you people, you want to give him demons, which I say you must go the demons through Like you use his capacity and the intelligence technology. I don't know through things I've been given as a commodity to my house. I thank very much.